ichi unozva zvimwe zvinhu unenge uchingozvinzwa kumaraini, uchingonzwa munhu achiita wotofunga kutoti hazviitiki. Handidi kunyepera ega. Chinhu chinonzi holiday chakanaka, chinoita kuti pfungwa dzako dzidzikame mbichana. Handiti? Haiwa, ndichida kuti welcome to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Handiti? Muna the only Zim uncle. Aiwa, pari zvino ndakamboenda kuholiday tiri kukariba kutaura kunoku. Zvamuri kutoona soka taizviziva here kuti ana Serevita zvinotodyiwa panapa palodge inonzi iyo Tadi Hell chirongwa Tadi Hell lodge aniti mukariba, one of the most cheapest lodge munomu, kuti vanopa inonzi self catering, kuroti munotomuka motongozvibikira moita zvamunongoita muri kumba, life ichitoenda mberi. So apa pandambomukira kumbodya chimaserials mbichana, tombodyawo after tapedza ndozonogeza, after kupedza kugeza then toda kuti tizoenda kukariba demo and around anditi kumagame reserves timbonoonawo kuti zviri kuitika. So regai ndimbozvidyira kana kastep kacho nonotoona ndogara panapa madheni, ndogarira panapa kana ndonogarira uko. Aiwa, regai ndonogarirawo kalife unotozvinzwa utoti aiwa kalife kemabhozida. Anditi kalife kemabhozida kaunenge uchitorarama uritori pakariba. So regai ndikudzai zvakachipa zvataita izvi, zvakachipa. Ndichazokudzai budget kuti takashandisa mari from Harare kuya kuno Kariba, kubva pamari yefuel, kubva pamari yechikafu. It's very cheap, munhu wese can afford kana uchida, especially kana ukaita sezvatakaita kuti we budgeted kubva gore richitanga. Unongotsvagawo kagaba kako kaunenge uchingoisa senti kusvika mari yadi yakwana munana November. In for me, November is the best month yekutravela for me. After ndaita macalculations angu, after ndaita zvese, I've discovered kuti November is the best month for me to travel. So munana November ndopa ndobva ndaenda kuchiholiday changu. So yeah, enjoy.